Ya, saka mimi big betso muraite. Oh, murikuita sei? Tiri boys. Sure. Pane nyaya iri kungotaurwa. Wicknel Chivhayo akakupai aqua munoitambira zvakanaka here kana kuti munotambira nemufaro? Aqua? Inini aqua shamarika anenge andidzikisira. Ndiri munhu mukuru kai? Handingatombotambiri aqua. Saka munenge muchida chii? Munayo here mota yacho munoramba aqua yacho? Handina hangu mota, but iye kana achinge afunga kudya imbwa andodya iri hono. Indonzi bigi. Ndiri munhu muhombe. Undipa aqua. Saka munoda yakaita sei? Ne muchida mota yakaita sei? Kana atozvipira, kana achizvigona, angatongondipo aisusu. Akangondipo maisusu aya. Okay. Kana ma40. Ho. Aqua anenge andidzikisira. Kana nyika yese ikanzwa kuti bigi. Ne madzikisirwa nenyika here. Kudzikisira kusvika pa level repasi chaipo.